zvisinei ndakati zvinowanika pamusha ndakagara zve 2 months murume akatanga kuti anoenda kubasa manheru 6 days vari kubasa for 8 days vari pamba baba vakatanga kuti vanenge vaperera kwaameguru vachidzoka pamba vodzokera mujuti makanga vaperera kwaameguru ndomavaidzokera musi wakutanga ndakavabvunza kuonai baba muitiro wava mukuita kanditi nenda ndienda kanganwa bhosi mazuva akawanisa nendiri kubasa pechipiri ndizvozvo pechitatu ndobva ndakati ne mude kumbokanganwa muchipindo mumba mangu ndakaenda ndiri pamiri pefane 2 months tibva tanga kumhanya zvidhina musi watakatanga kumhanya zvidhina ndopakabva pamiri pangu pamiri pachibva kumanheru zvokumapaiti 6 mumba mandairara ndaenda piwa kicheni yameguru ndomumba mandairara mumba mandairara zvokumapaiti 6 mukaonekwa mune tsvina yanga yakatiwa mukabhaketi tsvina yakabvunzwa yakasheka muri dzakaiitira Zim Quick TV, bridging the information gap. ndabuda inini ndaina mutsvaga mushonga wokala kwezvokutira ndakawana mukadzi arongedza atiza aenda akanopotera pana amai ndakateera pana amai bekuti taure pandingazochera ndakamwana asisi pandazofunana naye takakunyiketa takadaidzana atete nanamukoma takagara pasi takataura tataura mukadzi akasvika pamuza kuti ini zvemusha handichada handichada kana atete akamuti chitipa guturo pamwe atete ndoakazotaya guturo panapa ndemuzokubira kwamama asi kwekupedzera kwacho ndakazoti aya zvisinganeti sisi vako uchikore vakatadza kuti gadzirisi tichazoenda kunewo kwamwere kwatonogadzirisana asi zvako ndinogadzisatatoenda pavamuraundi ndinogadzirisana ndakabva tonzira kudoka mama vabvunzei kuti dedhi muchiri kundida here vapindure zvakanyanyisavandaita pamusha wake andingatinendira mai vari pamusha ndairama senhapwa kuti mukadzi ari pamusha tofunga musha machirombe ndakapinda musi wa 6 September ndichitorwa musha machirombe ndakaenda ndiri pamiri pefane 2 months tibva tanga kumhanya zvidhina musi watakatanga kumhanya zvidhina ndopakabva pamiri pangu pamiri pachibva kumanheru zvokumapaiti 6 mumba mandairara ndaenda piwa kicheni yameguru ndomumba mandairara mumba mandairara zvokumapaiti 6 mukaonekwa mune tsvina yanga yakatiwa mukabhaketi tsvina yakabvunzwa yakasheka muri dzakaiitira zvisinei ndakati zvinowanika pamusha ndakagara zve 2 months murume akatanga kuti anoenda kubasa manheru 6 days vari kubasa for 8 days vari pamba baba vakatanga kuti vanenge vaperera kwaameguru vachidzoka pamba vodzokera mujuti makanga vaperera kwaameguru ndomavaidzokera musi wakutanga ndakavabvunza kuonai baba muitiro wava mukuita kanditi nenda ndienda kanganwa bhosi mazuva akawanisa nendiri kubasa pechipiri ndizvozvo pechitatu ndobva ndakati ne mude kumbokanganwa muchipindo mumba mangu musi wechipfuwa ndakanoga mapasti 12 dzeusiku ndichipinda muchinoga mumba mangu ndakati baba ndikukurira kukuonai zvikanzi ndiri kuuya murume hana kana kumuka ndakaramba ndichinoka semunenge ane shungu kuti ndirara upedza karamba ndakasvika pakupinda kunoona ndakumboyonoraramba imomo tofunga pano mukundakidza kurara amaigura vatara amenyime ndikuvhure dho munopwanya dho rangu amaigura vaka vakavhura dho zvesuwa ndakapinda mumba ndakaisa gumbo ribodzi ndichipinda pamama iguru ndakadzosa gumbo rangu panzi mweya wangu akandirambira ndipinde pamama iguru ndakadzokera mumba mangu ndakafonera atete ainewa hanzvadzi yake atete hanzvadzi yenyu ndo upenyu hwandikurama kuno ndisingazivi kuti ndo musha wacho here anondinzwa kuti anokanganwa nhasi ndamunokera ari kundinzwa kuti ndiri kuya kusvika izvozvo murume mumba mangu hamuna but nhasi engerijitirange murume ari mumba mangu saka ndiudzei kuti upenyu huku hwandiri kurarama atete kanditi murorapinda mumba urare zveshuwa ndakapinda mumba ndakarara zvisinei zvapera kudaro muna December ndakashaya matauro angu mai ekushamisa munhu January ndakatanga kuenda kumwedzi kasingaperi udza baba une dambudziko rapinda mumba muno murume andiza kuti bhaiki riri pamemwa riri panzapa harina fiyo yekutoenda kuchipatara ndaitora mari angu ini mhomwe ndodira fiyo ndoperedza nokoma nomombe tienda isusu kuchipatara ndosvika kuchipatara ndonyorwa mushonga iri kudiwa kuchipatara ndodzoka baba umwena mushonga ndiyoi musi wekutanga ndakatengera vakanditsvaga mapiritsi akanaka
Musuwa chipiri baba anahana ya chene wa haita. Kushkandara uza amadza angu anahamadu kuna kundaruhara. Njirogo na kungofa. Amadza angu za kanjuu ya kuna chukura apisi. Ndakapina muruwa di nagana kalapiswa na antazi angu msoku changa. Pakashana $45 kulapiswa kwa ndakaita. Ndakadzoka pamba. Peshi pii ndakapina jinda kushopu. Vanatanga kunduwa zungu ndakawuzi ndakara kushopu. Kuseni kwa hivyo ndakupa kushopu ndakarapa panimu mwusha sova. Ndidezi kwa tu yetu. Kuye murale pami vana ndapamba pali. Babo kwa baba waka sumwa wanda kumba kwa ashirombi. Ashirombi mafune wa ya ingo ringa singa daido. Wakazenyo kumba kwa nguku. Wakazenyo usulese. Wasiku kwa nsa kufambo ya mture mure. Nyo kata nifambile mara kadare. Maegra wa ichi ya iku kondoma zikirasha nguwe iti. Mwewe wana kufanila anjazi yangu mkoma. Iso nipaka sile paka jipe kumba kushofu. Kukuye nda kumba. Sara, shukandu kutaku chasei. Ndakandu kutaku nda kusangu na mambo shukandu. Chichwa kapa hiki ndo tumia njimari yatu. Yekutu uwe nasei, uyende kukuye baiki yatu. Lopa nafona mnoe baiki. Ndakakimi, ndamu zikorela changiza futi. Ndaiti nakangorela nao. Lopa nashanga kubiritu. Ndamu zikorela changiza wakati. Wala iti, iwe chiu ya ni chukutu na mnoe baiki. Awe kukasha konda. Ndukwase kufambani na ndukula apisi. Mnoe baiki akawuya. Vande ni kukasha konda $10. Vanashika ini. Nishishika kukasha konda kwa wapina meseje kunzi. Udo hindi para zansani mwuri angu. Nikufamba kwa kusina plani. Meseje ya kapina anjazi yangu ya kapata fona. Anjazi yangu ya kapata Elaji ofoni yangu chimfoni langu na tete wana amazangu tindira piskwe ndakafona foni ya gwayamba ndakafona foni ya meguru bayaramba ndakarapiswa ne anzotsi yangu kushika vandadzoka pamba ndichishika pamba munakwasa kuti bvunza kuti ini sei miri vakomana chete iva vanona mbobvira vandu bvunza kuti nei kukadzi nangu wosva kufundwa mushe ini sei miri ha upenyo ngai tsira muchanganiro wakaoma Ini aku sudah musa sudah diremir. Asli murung aja lah isang. Sudah musa ini sudah diremir. Anda kena ungu sila untuk pam syawat. Ini sudah musa sudah diremir aja. Nanti saya dapat besen lucu. Eh. Muka saya dah cuci. Hampir canggung. Hari mah kau jadi lebar. Membampa yang ini. Kau jangan makan makanan berus kisti. Makanan tetapi jangan makan makanan semangat. Tapi muda memang kau juga terus kau mati terus makan. Anu, aku nak aku bukti salam bahasa bahasa lain. Doa macam apa itu? Aku ini program buat kisti buat kita muda. Apa mahu cara aku? Apa tu cara aku show? Kau mahu show pun? Si cakap tu muka kamu nampak zaman zaman kasar tapi semasa itu. Mula mesti bersuara lagi. Mana zaman zaman tengah sekolah sekarang tu susah. Mula piwa. Rakyat yang semua baca, macam ni tu. Kecil. Ia semua baca. No. Eh, yo, ni ada mampir apa? Ada mana mampir ni siapa? Mampir siapa ni? Murambi. Tapi pampu cakap dah pasti lah pampu kunci. Ada mana mampir? Mana tanda kas? Klet semua. Klet semua. Right. Yes. Yes.